Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pachano yenyu yatinokupakurirai nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Right, shoko rimwe chete riri kutaurwa naVice President Chiwenga. Shoko raita kuti veruzhinji vavade kuti vatungamirire nyika kunyangwe nhasi chaiye vari kuti deno vaChiwenga vapinda pachigaro nekuda kwemashoko avo ari kuenderana nezviri kutarisirwa neruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Vanhu vemuZimbabwe vakawanda vane muono wekuti dai zvinhu zvafamba negwara rakadai zvinogona kutinakira. VaChiwenga shoko ravo nderekuramba ukopo-kopo. Shoko ravo nderekuramba kuti vanhu vashoma vange vachirarama zvakanaka, asi nhamba zhinji ichirarama ichinonga svosve nemuromo. Vataura mumisangano yakasiyana-siyana vachitaura mashoko ekupikisana nevamwe vavo vari mubato reZANU-PF, kunyanya avo vavakadoma nekuti zvigananda, vanhu vanodya semhumi vachibvadzura-bvadzura asi vamwe vachishayiwa. Vanodya zvekubvutidzana asi pasina ari kuvadzingirira. Ndo mashoko aVice President Chiwenga ayo aita kuti veruzhinji vave nechivimbo chekuti vaChiwenga mutungamiriri akanaka. Mumazuva adarika aya pakaitwa musangano wakanga wakanangana nekutsivura vechidiki munyaya dzekutorwa kwezvinodhaka, apo Vice President vakakahadza vanhu vakawanda maererano nemashoko avakataura. Mashoko avo ekutanga ndeekuti kune vanhu vari kugovera dzimotokari, vari kupa motokari pamadiro. Kwagoverwa motokari dzakawanda kuvanhu vanoita zvemadhirama, kuvaimbi, kuvatsigiri vebato reZANU-PF nevamwe vanenge vaitawo chikumbiro kunana muzvinabhizimusi avo vanosanganisira Wikineo Chivayo, kuda kwaSheta Gwirei, Paul Tungwarara. Ndivo vanhu vari kupisa pari zvino munyika yeZimbabwe kana pachitaurwa nyaya dzekugovewa kwemotokari. Asi shoko rimwe chete rina Vice President kuvanhu ava nderekuti madini mavaka zvipatara, madini mavaka mafekitari, kuti vanhu vasaramba vachipemha asi kuti vazvishandire vawane mabasa anokwanisa kuvararamisa vachihora muhoro wakanaka, kwete muhoro unoita kuti vanhu vashuvire kuenda kumudyandigere nguva yavo isati yakwana. Pari zvino pane shoko ratenderera kuti hurumende yava kubatikana zvikuru nenyaya yekutorwa kana kuti yema-applications ari kuitwa akanangana nekuritaya nekusiya basa kwevashandi vehurumende. Zviri kutaurwa kuti pari zvino vari muchiuto, vari muchipurisa, vari kumagadhijeri, vakawanda vavo vari kukanda matsamba ekusiya mabasa nekuda kwekuoma kwakaita zvinhu munyika. Ndo zvinhu zviri kutaurwa panapa naVice President Chiwenga kuti madii maita kuti vanhu vakwanise kurarama zvakanaka, vachiwanawo mabasa kuburikidza nekuvhura makambani munyika, pane kuti munge muri vanhu vanogovera dzimotokari nguva nenguva, muchikanganwa kuziva kuti kune vamwe vanodawo kurarama. Iyambiro pamwe nemashoko echenjedzo akataurwa naVice President Chiwenga. VaChiwenga vanoenderera mberi zvekare vachitaura nyaya iri maringe nekutorwa kwezvinodhaka, vachitaura vakarerekera kuregeredzwa kwakaitwa mwana wavaRobert Mugabe, Robert Mugabe Jr. uyo akanzi abhadhare mari
yefaini mushure mekuwanikwa aine zvinodhaka uye achidhiraivha opposite direction yemotokari dzaibva rimwe divi. Ndo mashoko anotaurwa pakusungwa kwakaita Robert Mugabe Jr. Vamunanga vachiwenga vakaita kurudziro kumapurisa eZimbabwe Republic Police kuti vanofanirwa kushanda basa vasingatarisi kuti tiri kudhila nani, vasingatarisi kuti mwana wani. Vakati kunyangwe zvazvo ari mwana wavachiwenga ngaasungwe nekuti anenge apara mhosva, kwete kutarisa kuti mwana wani ndokuti mumusunge. Mamwezve mashoko akataurwa naVice President Chiwenga vachitaura nyaya yekutorwa kwezvinodhaka. Vakati sungai vese vari kuita izvozvo zvekutengesa pamwe chete nekutora zvinodhaka. Ndo mashoko akataurwa naVice President apo vakanongedza zvigunwe kune vanhu vari kugovera dzimotokari kuti makundikana maita kuti vechidiki vange vachitora zvinodhaka nekuti havana chekuita. Deno vaine zvekuita vachiswera vari kumabasa havakwanise kunge vachiita zvinhu zvakadaro. Vari kuti muri kufanirwa kubatsirana nehurumende kuvaka mafactory, kuvaka makambanizi munyika anoita kuti vechidiki vange vachiemployiwa, vechidiki vange vachiwana mabasa. Tinotenda muri Zimbabwe ndiwo mashoko panapa aripo maererano naVice President Chiwenga, avo vari kutaridza kuti vatora moyo yevanhu vakawanda munyika yeZimbabwe. Zvinhu zvatakaona panguva yavaRobert Mugabe, panguva yekupedzisira kwavaRobert Mugabe pakasanganwa nenyaya dzekuti veruzhinji vakanga vava kufarira Vice President vaMnangagwa panguva iyi pasati paitwa Operation Restore Legacy. VaMnangagwa vakanga vachidiwa neruzhinji uye vakatsigirwa zvikuru apo vakadzingwa mubato reZANU-PF vakazotiza nekuMozambique vachienda kuSouth Africa. Uko vakazodzoswa navachiwenga kuti vatungamirire bato reZANU-PF mushure mechirongwa cheOperation Restore Legacy. Asi zvava kutaridza panapa kuti vaMnangagwa zvisinei netsigiro yavakawana kubva kuna vachiwenga, vaMnangagwa vava kutaridza kuti vava kurasa vamwe vavo panguva ino apo muine vamwe vatsigiri mubato reZANU-PF vari kuti vaMnangagwa ngavarambe vari pachigaro kusvika mugore ra2030. Izvo zvakonzera makakatanwa akaomarara, zvakonzera makakatanwa akasimba mubato reZANU-PF nekuda kwenyaya yekuti zvigananda zviri kuti vachiwenga havana kukodzera kutungamirira nyika. Asi mashoko ari kutaurwa nenyanzvi dzinozeya nyaya dzezvematongerwo enyika dzinoti zvigananda zviri kukwata kuti vachiwenga vakapinda pachigaro vachatorerwa pfuma yavo. Ndo mashoko atanga takabata panguva ino muri Zimbabwe. Atinotenda nekuva nesu kwamaita pano paMbire TV patinokupai zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kune vashanya musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti poga poga patinoone navo munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.